Mama anongobika zvinhu zvisina kana salt. Zvinhu zvacho zvingadyiwe zvisina kana salt. Rasika ndichizoda hangu kudya mazaipi. Yes, kanito. Ndiwako uri kuzvidyira. Ndimabika chikafu ichi here kana kuti mama. Izvi ndabika ndo. Hazvina salt chikutoshata izvi. Naitu. Unozoti salt yakashata here? Salt yakashata. Hainombonaka iwanzwa muchikafu soti indiri nesi ndotoda tobika zvinhu zvinopa vanhu ndoutano. Kuti chikafu chinake chinenge chine salt. Chikafu hachimbonaki chisina salt. Asi salt yakashata inokonzera zvirwere zvakawanda. Handiti? That's why isingatowanzwa. Handiti ka? Saka tojaira kutodya chikafu chisina salt yakawanda. Chikafu tii isina shuga yakawanda izijairi shuga yakashata. Handiti ka? Ndikanimbonochinja ndotange basa. Toda kuona kuti mudhara wako haufa. Handiti ka mudhara wako havapo saka tombonoti tovatsvaga sei tofambisa sei. Handiti? Yes. Timogara pasi pane zvapata unobvunza kuti chiko nai mwanakomana? Kuti chii chinoita kuti vanhu vatore madrugs? People take drugs for different reasons. Sema-reasons api? Unotora madrugs vamwe nenyaya yemastress avanenge vasangana nawo. Vamwe vanenge vachikotora kuti vadhakwe vangonakidzwa asi zvichizovakonzeresa urwere nemaproblems akawandisa. Saka chii chakazoita kuti vatore madrugs? Kuti vafarewo here kana kuti nyaya yestress? Nyaya yestress. Dad wako havatore madrugs to? Ini ndakavaona nemazongo Tom. Havatore madrugs dad wako? Ini ndakavaona nemaziso angu aya. Alright. Dad wako wakapinda munyaya idzodzidzi nenyaya yemastress ebasa I think. Musati I think. Vakapinda nyaya yemadrugs nekuti vairohwa namama. Tom, muromo wako uyu ndichaucheka uyu. Ndichausona kutouisa masitichi muromo. Haisiri izvo Tom. Wazvinzwa? Mandika. Chenda unongedza plate yako ugadzire uende kuchikoro. Asi wongoziya chero kuti madrugs akaita sei? Madrugs akashata. Woudza vamwe kuti chii? Ukafurirwa nevamwe uzitora madrugs unoita sei? Unoramba handiti? Chete. Uyu. Mwana uyu. Mwana here? Kana kuti munhu mukuru type iye isingaremi. Uyu waringomuti mwana asi mwana ngavaitaure chokwadi chatarisa kuita chii. Asi bamu mautokosira kani? Yeah, kungofeel comfortable zvangu kuma-arms maiguru wangu. Sure. Yeah. Ndatozviona kakuti ndenda kutongotaura ndega munhu akutokosira. Not even. Ndichingofeel bored since ndina maiguru. Zvino makazviteedzera izvi kana kuchikora muende bamwana? Kana ndofanira zokushandira ikati. Saka imi bamunini pamunomboti nyanya muri kuchikoro kwenyu. Muchitedza kumbozoka bakuita ipiko futi ni. Hapana zvandaichita maiguru. Nenda tongomira tichidismissed so that I can come see you. Yeah. Anditi kukusura. Nayo ndiro. Ayo, kuti munhu undisweresa. Uri kunditaura kuti wewe wautogara mukoma wako nakari mupenyu here. Nakaipi mukoma? Nakaipi? Uri kuziya zvandiri kureva. Izvo zvipana kasvika nezuva pandakazoti mama akatandara kubedroom. Mukoma. Ini ndakapinda bedroom amaiguru nchitry kufixa bulb. Hapana mumwe murume anogona kuzviita pamba panapa mukoma. Iwo. Naitira kwandisi kumbonyatswa. Aiwa mukoma. Saka unogara namaiguru wako makaenda kuzembera naudaiwa. Chiramu mukoma. Yes, chiramu chekuti unosvika pakuti muno. Aiwa mukoma. Uche kubedroom uku. Mukoma. Aiwa usandipongedzereka ini. Mukoma. Respect. Aiwa. Unofanira respecta semukoma wako. Munoitiseva here respect muchindiudza zvinhu zvisina basa kudai. Aiwa, unovharira nabedroom namaiguru wako kuti muchitandara. Ndaifixa bulb mukoma. Alright, zvapera izvo. Titaure nyaya yakakosha. Ezvinezvi mukomana hari kudzoka. Saka nyaya dzakambonyatsomira sei? Pane zvamuri kumbofunga here kana kuti muri kufunga zvekuzemberana nekusasana ikoko? Ndozoisa sei murume mukuru pamba?
chimbondudza ndimi wakoma tinge tachaisirwa chimuchaita action takatongerwa saka ndiite sei saka kuzondona kuti kwakutonetsa saka unotoprefera kunamirana namai guru wako uchitadza kutotsvaga kuti mukoma chachakamirira ukamukoma waine solution aiwa bamunini kunamirana kwekuita sei iye mukomanya anotsvaga imombe here dzinoita zvekutsvaga munhu mukuru nai anozoka kakana ada kudzoka ine ndikuzomucha kuti hanzi wanga uri mubhedhu maiguru wako makanamirana maiguru wako saka bhaubhu rakafanira kugadzirwa nani panapa hatotonedza babudiki nokuti ndovaripo mukomanya yake azivei saka patoti muri kuitira boreti pakagadzirwa bhaubhu magarira makaitaya problem yenyu ndeyei asi mukoma ini problem yangu ndeyekuti pane urwere huripo imi munoita zvinenge zvekusasanasasana izvo zvitoda kuti tiite soda kugarawo namaiguru ayoka tine munhu ari kurwara nditi mukomana zvaari kurwara panapa toda kutsvaga solution yekuona kuti isusu zvingafambirwe sei kuti zviizvo zvikadzirike nesi ari panapa munoziva kuti anenge achitoda mari futi saka chandinoda kunyatsoziva ndechekuti izvo zvipamwe zvinge zvichinzisu kuti titokwavaroya tinenge tiri kumusha saka problem ndeyekuti inini namaiguru panapa tinowirirana ende hatifanira kunge tiwirirana nekuti mukoma wakurwara ende havasikwani sandizvo saka nyaya yenyu ndeyemukoma saka kubva zuva zvarakadai kusvika rikavira nditi kwaedzana izvo zvidzangu vai makagara nemakuriro akaita nyika tonovatsvaga kupi hapana kwatiri kuenda hapana kwatiri kuenda awatonedzawa mutori dzenyu dzamutori nadzo kana mune dzamuinadzo bamburuka kana imangotaura tiri kuvaroya kaisusu tiri kumusha kana mune zvamuoda kubva kumusha motuudza pane kupedzera stress patiri kweye kuti kureya yacho maudzwa nani kwadai bamukuru chimbomira izvi sizvo zvokutaura izvozvizvo ini miteerera zvokutaura panapa nyaya dzinobuda chinhu chikangotaurika kana chakaipa chete chinotongobuda handiti kunyeperai maini handi muri kunzwa izvozvi munhu ari kurwara toita sei toda solution pane mari nesi handimboziva kuti manesi aya kana chingauya kudai wachi aya anenge anonzi manesi aide mahome based aya macaregiver wati aya anenge achiuya achigara mudzimba nevarwere aya handimboziva kuti anodhura zviri zvemari bamukuruka chimbosiyana nezvazvo because munino imoziva kuti aishanda saka mari dzaya dzaishanda dzaya dzaiunganidza ndodzatimbobasa kuti timbopa chi timbopa nesi pari zvino tiri pasafe site saka mutonyaya dzemari totengesa mombe kumusha tine mombe kasi tinogara iri kumusha asi takatorongeka mombe dzedu tinadzo matanga akazara kana mukakati tokutengesa saka tatotaina padambudziko totofambira nyaya idzo dzokuti nesi uya awane mari dzake munhu arapwa ichatoona nditi munhu arapwa isusu muchitoona takadaiwo musede kunyanya kutarisira pasine kuti tiri kumusha kasi tiri vapfumisa but zviri zvemombe dzenyu musatengesi musapedze nguva muchizvitengesa mari ichiripo haisi nyaya kana bamunandinoziva mari ichiripo ndichinyarara iwo ndiri wako tangu ndinenge yakupandutsa iyoyo unoziva kuti kumusha kwangwari hambozvo kutoti tatitika kutuma kuti ndanofudza mombe inanofudza kana huku chaidzi kuvharira huku nekuti zvese waiteerera izvo zvizvo warutu zvekuti handisinomboziva kuti kweko kuzvinyora-nyora kwakaita ku zvinomboreve unza kuti ndezvesatanism ndizvo kuzvinyora-nyora kwakaita kwesoko zvakanyorwa munotiroya kumusha uko last time ndakafoira pasina kana zvandatomboita motanga ndiudze kuti nini musatanism unopasa ari nguva iko uchiita zvekunyora-nyora mberi kudai muri mukoma wangu hamuzi baba wangu mimi You're not my father. Kana ndiri mukoma wako ndakatori father figure ndakatomira ndeza baba wako hamuzi baba wangu auyewo sikotenga kuzvimbera pana zvamunondoedza mimi kone michirandu kukuti tiktik nemwana zvaita sei zvadiko tiktik ndoita ndiipi ndotadza kutsiura mwana atorasika kurasika kwaari kuita musada michirandu sei mwana musagumbatire ndezvemazuva ano izvi kana imi mamusingazviiti kudharaka izvi ndo zvakuitika mazuva ano ini generation yako mazuva zviri kunzi ndezvesatanism vanhu vese varikupinda musatanism vasingaziziye ndikutokutaurira izvi vanhu vakupinda musatanism mamhepo chaivo ai kona big bro pane pavanzi satanism apa pane pavanzi satanism musandoite zvekushaya watinyorwa nepadumbu apo taridze bamunini pali pakanzi satanism era musandoite zvekushaya nai akamona nyika yakuguma nyika kumaguma ruwa sekuru mwari iyo musayevera zvisina basa ndizvo zvemasatanism zvakanzi ndizvo zvemasatanism yowe ingazvo jesu akuchitedzera machembera anenge asingazivi zvaari kuita vakasara vanhu nyika yakuguma munhu anonyorwa miri wese kudai kunyorwa kwese kudai zvakanzi ndizvo zvemasatanism hamusi kutoziziva kuti muropa renyu riri kungonunuzvemazuva ano majairira kunzwa sinyowe yemadhongika vamuwana chingoma stori kana nanyanyodhipisa kana nanyanyadzikisa geju
Sorry. Achinja uno wakuya. Ah. Uri kuenda kwacho uri kuenda kumawiri. Sorry. Kona imam. Ko Tiko naito mwanangu. kana zvandodonya zvanzvisisa. Ndokusiko chite ugadziro ndokuchikora chemza utokwana tasa zvimwe zvita kutenda past 12. Andotaka chikoro na half past. Chite ndokuchikora. Kana zvandoda kunya zvanzvisisa. Kuti mimi pamaireva kuti vanhu vari kumusha imsanditsunyire ziso mimi ko zvamaiti vanhu vari kumusha ndo vairoya dedi aiwa musanditsunyire ziso ndikutaura chokwadi maireva vababa mukuru avo kuti ndo vaibata mishonga yacho kana kuti vamwe vari kumusha ikoko Uroyi hupi kwanotaura wandataura njuzi ari kuzvouya burapadza saka fana na baba vangu kurege getawe andozi kana kunasa mwana getawe Ukamele kumalisamana usamsemana kutanga usamsemana. Hapa nguru zvauri hupi kwanotaura ngakwana Saka ngota ya siyaka. Ayari kufunga ega. Uroyi hupi Mwana ndikanofunga zvakadai uri naye. ana kukwana uyu kuchikora hagoni asi wati munyanzi vakomba dzaanogona kutaura but kuchikora akakati ari kuita Sankwata mashoko aya wamaimina. Saka taura nyaya yenyu zvakanaka. ini bakuru uroyi hapana kana uroyi uripo munikira wenyu kurwara kwaari kuita mikuzodo yari kunwa madrugs ndozviri kumurwarisa kwete zvokuti uroyi kana bamune nonpupura handiti hapana kana uroyi uripo bamukuru Yo nyarara. Yeah. But pano wedu yakuvhurira ihombe. Zvinoda sekutaura vana vachinzwa. nebamune kutaura achinzwa zvinooneka zvitaura here akachatakabhotaura uye mwana anongorotomukawo Ishokwadi tese tongochiziva but muzofanira kutaura vana vachinzwa. Makuvhurira hombe pamberi pevanhu. anopenga Ekai Mr. Zingai. Makunyazonzwa uwane mhepo kamagezi. Ambishana. Mhepo yakupinda. Chizore mafuta pamuro. Zvatova kuita tava kuti mumire kutora dombo handiti? Ambishana ipapo. Mumira kutora dombo. Modzokera kuita murume kwayo. Zvese zviri kuitika izvi zvichapera hazvo handiti? Ngandiyebhurashevhidzi Nongofarira izvozvo kuti ndimandigezesa plus ndakufila boba kuti ndikuda dombo ini. Ndikuda dombo chairo ndakarohwa nepara manje. Aiwa Mr. Zingai ndizvo zvipi zvamakuita une machena ndo chii chamakuita chimira izvozvo. Kuna chimwe chinhu chandinoona. Muna chena so anotaura nezvedombo chinhu chinonyadzisa kudaro. Baba wemusha anotaura nezvedombo aiwa musadaro. Handiti? Baba wemusha anotaura nezvedombo. Madira ikudaro. Mira izvoni izvozvo ndo zviri kutadzisa kuendesa kumberi izvozvo. Murambo muchindigezesa nesi kusvika mvura yanaya kana yakunaya ndaenda angonomira panze ndonaiwa zvangu ndorara. Pamaita basa apa. Aiwa munotendei. But ndakachida dombo dombo ndiro ndikunzwa kuda. Aiwa zvedombo imbosiyana nazvo Mr. Zingai. Regai ndimbonzwa kuti dombo ino ndiro ndikutonzwa kuda ipapa. Zvedombo imbosiya handiti? Ndikatisiya manje rinotorwa nani manje. Garisikai dauterera hatbet. Garisikai Mr. Zingai. Garisikai. Aiwa ini tipana pakuti ndikubatsirei handisi kuda zvekuti murambe muchitaura nezvedombo handiti? Makanzwa mukadzi wenyu ari kutaura zvokuti ndikubaya ijekiseni remombe handisi kuda kuita izvozvo. Ndewangu asi wako nesi. Iwo ndiwo wangu panguva dzinodzi saka ndipa dombo saka sipo kudai. Ndikuda dombo ini ndaenda nowana dombo ndaigona kuita zvekunaka. Mr. Zingai. Muri lake makakomborerwa pakuti munyama dzenyu dzichiri raiti mukati. Handitika. Saka mukada kuramba muchingorova dombo renyiri munoguma mukafa. Honai mwana wenyu Tom munomusiya nani? Honai mukadzi wenyu Anabel munomusiya nani? Chakuitika ndechekuti mukadzi akatoita kuti masoja angu isapere kwasara magadhi manje saka utano hwacho kuda dombo chete. Ndakaona dombo zvinoita nani. Saka Mr. Zingai madrugs ayamira because chazoguma zvaitika muchazoguma takukuomeserai kuti mutosiya madrugs aya.
apa tichiri kukutaurai nemi zvakanaka tichikukanzilai zvakanaka but manje imi mukasada kuratidza kubatsirwa neni manje muchazoguma maomesirwa ndinoenda panapa ndikaenda panapa munosara muchibatwa rafu munozviziva rimwe munhu matoshingirira muchiteera zvinhu zvandinge ndichikuudzai mukaramba muchiti dombo ka nezvandinokunzwa nekuona ndaona mazosvika panzvimbo isiripo papa ndikutongobatwa rafu uripo kapapa nokuti kana zvanesa kayondo hautondipa zvinhu zvacho zvandikunyimwa nanabhiwa amene zviri kwamuri inini am trying my best but kana musiri kuda kundipa mukana ndogona kungosiya ndoenda zvangu anje kana kuti naimi mukuita sei Asila mnini. Because ntoro unyazondishore chazvibhanditi ni. Blaz muona chi. Mimi sometimes mnongo deepisa all life. Mne mchindudza zvinhu sina basa. Sometimes chingochilai. Just relax. Ni raka urikuona kuti upenyu udiki mazuva mashoma panyika. Yeah. Tofanira kuti tiwirirane. Hantu kuzvona. Yeah. Zvinogara wakati wakanimaka kumbadai. Urikundwa here. Yeah. Kuti zvokunombogara. Ini ndiri mukoma wako, ndiri mukuru wako, ndiri kutwele romba. Pakatamba panotori nevamwe. Saka unofanira kuti uteerere zvakangofanana nekuti inini nditori baba kwauri. Saka unofanira kuti upote uchiti. Mire. Hoi papa. Chikuru rudo. Munonyanya kudipisa for the fact kuti munofunga kuti muri baba wangu. Ndopasinganzwisani mukoma. But otherwise usingazvizivi. Alright, yeah, whatever, but inini nemi tribo maregedza wandidipisira dzimwe nyaya chete. Hatifaniri kutsiura here nami. Pamwe pacho zvamunenge muchinditswira asi necessary and handifari the way amunotaura neni handizi mwana mudiki. Muri kuona here? Onai kukura kwandaita. Mamasiro ane basa rekwa. Chero kati mamasiro akadii inini ndiko. Ndinokurovai ndakatsava. Ayo ko ndaramba kurohwa here. Simbi ndo mbona.